Right, muri yeZimbabwe ndauya panapa ndine nyaya yeupdate yemapresidential villas aya aivakwa achinzi ari kuda kugadzirirwa mapresident mavisitors vachauya kuSADC pamazuva aya pachinzi saka vanokwanisa kubata 3 months target, but 3 months target hazina kubatwa. Up to now mapresidential villas iwayo haasati apera futi kuvakwa. Ndo nyaya iri panapa, situation iripo muri yeZimbabwe zvakasangana kudai so. Tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu vacho vavhunduke. Nyaya iripo yatanga yabudiswa naiyo vavo permanent secretary of information uyo at the Villars update. Things are progressing nicely. We are approaching the home run. Ndo mashoko abuda akataura, but ndikuona maZimbabweans vakawanda vari zvakawanda zvekubvunza pamusoro penyaya yemavillas iwayo. Varitaura kuti ko ingawani makagadzira zvinhu izvi muchiti muri kugadzirira SADC, saka izvi zvichashandiswa chii nekuti summit yacho yakaita sei yakapera. Wokutanga ari kuti is this for SADC summit or for ZANU-PF allied plunder? What was the project total cost is? What would iye ndo pari kuzopindura ari kuti this was supposed to be a catalyst for development at the new city and it will act as such. Okay, mwari kuti weren't these meant to be complete by July? Mwari kubvunza kuti zvasingafana kupera by July here, so that zvoshandiswa ka August ka sekutarisa kweta takaita ndo pari kuti project schedule overruns are quite normal in this space. These are myriad of reasons why this is so, and in this case it was issues beyond our control which were primarily at the port in Beira. Ndo zvimwe zvavari kutaura aiwa nyaya saka pamwe vari kuda kuedza kunotyisa kuti pamwe material ndo yakazotaka kunonozwa because panapa pakutaura nyaya dzekubeira kapanapo ndo mukuona kwa nyaya dzechukwa dzakuenda, saka panoda maybe vangada kutaura nyaya kuti aiwa pamwe ndo pazvaida kuningana. Umwe ari kuti but summit yacho ichadzoka here nai permanent secretary. Mwari kuti no, iye ndo pari kuti no, the villas are for Zimbabweans and not for the summit. They were never for the summit anyway. It's like saying the Rainbow Towers was for NAM. It's being targeted to the reasons for their existence. Ndo mamwe mashoko ari kupindura panapa iye wacho asanganiswa nemubvunzo nemaZimbabweans. Nyaya imwe yetiri kuongorora yetiri kuona yekuitika panapa ndechekuti sometimes vanhu ava vanogona kunge vakarohwa nemanotes ebasa. Tozvipedza ne 1 week unoziva kuti ukasangana nemunhu ari kuda kana tenda anozwa kuti munogadzira chi tichizoplana kugadzira chakache dhundo ari chikana 3 weeks ndorova chakapera. Munhu paanozopuwa nzora tichirova 3 weeks dzacho chochitadza kupera manje, and the next thing chakuitika ipapo dzinenge dzangova nyaya nyambo ndozvinenge zvaakutoitika panapa, zvimwe zvatiri kutoona zviri kuitika because chinhu kuti chakatariswa kunge chifanira kunge chakapera kudhara. But anyways, mwari kuti we are being led by comedians. We surely have much more pressing things to do than this nonsense. Mind you, you didn't apologize for lying to us that the villas would be ready for the SADC summit. Bakashata vanhu vane hasha. Nothing looks presidential about those villas. Makaboshwa mari kana kuti maida henyu kubudisa mari muzimu. Our own builders would have done a better job pakadyiwa mari apa because zvinhu zvacho ndakanzwa kuti zvitoitwa meno vamwe vanhu vakatopowo vasiri mazimba ndo vatinzi vakatonyazorova company imwe is not Italy or something ainzi vari kuita ipapo and ndaitaka kukanganwa vanhu vacho, but tenda iyoyo yainzi yakapohwa vanhu ivavo vekunze ndo nyaya imwe iri kuitika panapa. I don't know kuti varikutofambisa sei. Mwari kuti whose villas are these now? Surely you're not using country resources on these when you can't feed hungry citizens. You are begging other countries to feed your people while spending money on villas and cars. Ndizvo here kana kuti I got this wrong? Pakaipa kana madzadiwa. This is good news. They certainly will be ready for use SADC visiting during the SADC summit. Pakashata. Zvangosarawo zvapo. Ndo arifana kutonyazo explain kuti zvato zvechi. Because kutaura chokwadi chako hapasisina zvekuti zvingabe kana makatoti zvoda kuzoshandiswa chakati anenge atongoma reasons enyu. When I become president in 2028, I'm going to auction off these to the public. Then I will
instruct the minister to specify each and everyone who benefited from this project. Those who praised it also going to explain. Mumwe ari kutaura izvo ainoti nemamwe mapresident ari kuda akati izvi ndakambozvinzwa kuti panonga achangonyuka akatoita president. I don't know kuti ndiani, but ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurika panapa. Unoziva zvinhu zvinotaurwa nemazimbabwenzi anzvo zvakawandisa, tingada kuzviteedzera hatingakwanise kuzvipedza hama dzadiwa, but nyaya iripo ndeyekuti vanhu havasi kufara nenyaya yemapresidential villas iwaya ari kunzi haasati apera nanhasi. Apa anofanirwa kunge akapera muna July. Apa tikatarisa kuti kubva kuna July kusvika patariko zvinezvi toti August, September, October, kureva kuti project racho ratomu 6 months risati rapera. Iro raifanirwa kunge rine patarget yekunzi riperere mu 3 months. Saka ndo nyaya dzimwe dziri kuitika. Ndosaka muri kuona mazimbabwenzi vari kunyanyisa kupopota about nyaya iyo yekuti guys, boy here apapa plus tine mamwe problems akawanda kapa. Izvo zvanga zviri necessary kuti zvinge zvichitangwa here. Ndo pane nyaya hombe yevanhu ipapo kuti alright, izvo zvacho zvamakatanga kuita zvanga zviri necessary kuti zvinge zvichitangwa, because maprojects ema-millions, vanhu ivava vaita maprojects asiri ema-millions. Ndo nyaya yacho inenge yakuzonetsa ipapa. Muri Zimbabwe ndakontidarika panapa, ndo nyaya imwe ndau yandakakubatira nyaya yemapresidential villas. Handisi kuziva kuti munoionawo sei nyaya.